Yandaiona iri kuti kuna Mwari hapana chisingagoneki. Ah, ndangonzwawo ndiri kutiwo ndipe mbiri kuna Mwari, tichivasimudzira, tichivakudza kuti kwavari hapana chavasingagone kutiitira, kuitira mumwe nemumwe. Saka aiwa, tifambe hedu nemashoko edu, ndichitenda kuti zvese zvisati zvavapo, makomo nepasi, ivo baba vakange varipo mugare narini. Vhesi 5, vhesi 5 ichiti nguva inokunguruka musi nomusizve, zvichakanganikwa zvese sekurota hope. Zvichakanganikwa zvese izvi ndezvese zvipingidzo, zvipingidzo zvinenge zvichitipingidza, asi kana tazowana mukana wokusangana nababa, zvese tinenge takuzvikanganwa sekurota hope. Manheru ano inini handina mharidzo yekuti ndinoti chapter yakati, chapter yakati. Shoko rangu randauya naro, ndauya nekuti tiyeuchidzane chete. Ndiri kukuyeuchidzai kuti ndikuyeuchidzei kuti zvese, mifananidzo yese yatinowana muBhaibheri redu kana muhimbook yedu kana papi pese patinenge tichitaura zveshoko raMwari, mumwe nemumwe anonzwa anoziva chipingidzo chake chinomunetsawo, asi zvipingidzo izvozvi tangonzwa nepimu yedu kuti kuna Mwari hapana chisingagoneki. Kana peno zvakakuremera, ngatizivei wokupa mitoro yacho iyoyo. Tinoziva tese kuti Mwari mubatsiri wedu, ndiye chete anozvigona zveupenyu hwako, zveupenyu hwangu. Chekutanga, ndinoda kukudza Mwari kuti Mwari wedu uyu ndiye akasika denga nenyika, azosikawo isusu nemufananidzo wake. Saka ndati hakuna chisingagonekwi naMwari. Chechipiri, Mwari akazosika Adhamu naEvha kuti munyika hamungagarika musina munhu. Kana Mwari asika denga nenyika, nyika iyoyo yakutoda kugarwa, saka kwakazouya Adhamu naEvha. Saka kechitatu, akasika Abrahamu naSara. Mifananidzo iyi inongotaurwa nguva nenguva, nguva nenguva. Apa ndakubvira pana Abrahamu naSara, ndakutangira kuti tese zvipindidzo zvedu, zvinetso zvedu, mifananidzo iyi yatinenge tichipiwa, zvakaitika kuna nhingi, zvakaitika kuna Mai Marimira, zvinoitikawo kwandiri. Asi kuna Mai Marimira kwacho zvinenge zvaitika, tinozoonawo kuti kwakazobuda chii, result yacho yakazoipiko, ini ndinenge ndozoteedzerawo. Saka inini ndangouya kuzogugudza kuti shamwari dzangu dzerwendo, gogogoi, muri kuteedzera here? Tiri kuteedzera here ini nemi mifananidzo yese, mienzaniso yese yatinonzwa pane zvinotiremera, pane zvatinoshuwira mukati memwoyo yedu? Ndichisvika pana Abrahamu naSara apa, vaive vanhu vaiziva Mwari, vaida Mwari, asi vaive nechipingidzo chavowo chimwe chete chokuti vakanga vasina mwana. Vakanga vasina mwana, asi Mwari vaimuda, vaimunamata. Asi vaive nechishuwirowo chekuti vangadai vakanga vapiwawo mwana. Asi nekufamba kwenguva, nekufamba kwenguva, kumunamata, kutendeka kwavo ikoko kwaSara naAbrahamu zvakazoita kuti vakazoropafadzwa nemwana, asi vakanga vatokura zvavo, vatokwegura. Asi Mwari aiziva kuti nyararai zvenyu Abrahamu naSara, kwandiri hapana chandinotadza, hapana chandisingagoni kukuitirai kuburikidza nekukumbira kwenyu nekutendeka kwenyu, ndinokuitirai. Vakanyaradzwa, vakapiwa mwana, asi vatokwegura zvavo. Ndizvo ndiri kuti iwewe neni, shamwari yangu yerwendo, ngatiziyei kuti kuna Mwari anopa zvatinenge tisingafungidziri. Kwaari hakuna chinorema, kwaari hakuna chaasingagone kuita. Ngatifambei munzira dzakanaka, tive nekutendeka sekurayirwa kwatinoitwa. Tinotsiurwa zuva nezuva, nguva nenguva, tinongotsiurwa. Ukaita chinhu, ukagona chinhu, ukatadza chinhu, zvakadaro unongotsiurwa. Ngatiziyei kuti tirambe takapfugama kuna Mwari, hakuna chaasingagone kutiitira, kutipa. Ini ndangouya kuzoti, shamwari dzangu, imi nemi tiri kuita here zvinodiwa nairo shoko raMwari, sezvo vhesi redu raLuke chapter 1 ratipa 37, nokuti hakuna shoko raMwari rinoshayiwa simba. Aya masimba anobva kuna Mwari atinoti kana tiine zvishuwiro tinonamata kwaari, tichikumbira, tichichema, asi tinowanikwa Mwari achitinyaradza. Inini handisi kuparidza madzimai, asi kuti tiyeuchidzane kuti nhai vedu, tiri kuita here? Iwewe neni tiri kukumbira here? Tiri kutendeka here? Tiri kuita here zvatiri kutaurirwa neshoko, neshoko riya? Ndobva ipapo ndosvika pana Mozisi. Mozisi achifamba nevana veIsraeri kuti vayambuke Gungwa Dzvuku. Vakafamba, vakafamba, vakasvika panyanza. Mozisi akangofamba nevana veIsraeri vakananga panyanza, asi Mozisi akanga asina zano rekuti iro Gungwa Dzvuku iri tinoyambuka sei. Asi zvakadaro, iye musiki nemupi wezviro zvese uyu achingoti, "Mozisi, fambai musvike panyanza." Vakasvika panyanza. Mozisi ave panyanza akadzingaira, akadzingaira, akati, "Ah, baba, ndoita sei?" Mwari akamubvunza akati, "Mozisi, wakabateiko?" Zvikanzi, "Ndakabata tsvimbo." Zvikanzi, "Shandisa tsvimbo iyoyo." Handiziyewo hangu ipapa kuti Mozisi paakarova nyanza napakati, kuti akanga achiziyawo here kana kuti achifunga kuti mvura ingaganhuke kuti vagone kuyambuka. Asi zvakadaro izvozvo, Mozisi akaita sezvaakanga audzwa naivo baba vedu vari kudenga kumusoro. Saka ini ndiri kungoramba, mufunge, ndichingoti, veduwe, tiri kuita here? Tikangozviita zvavanenge vataura, kwavari hapana chisingagoneki. Hanzi Mozisi akarova. Gungwa nepakati. Vana vaIsraeri vakanga vakuchema kuti voita sei. Mozisi haachaziviwo kuti ndoita sei, asi akazopiwa, akataurirwa, akati shandisa tsvimbo yauinayo. Akarova gungwa napakati, pakaita nzira yavakayambuka nayo gungwa. Mozisi nevana vaIsraeri vakafara sei vayambuka, vayambuka nyanza. Kana nesuwo, nesuwo tikarovawo, tikarovawo zvese zvipingidzo zvinotipingidza, tinoyambuka Gungwa Dzvuku pasina chinetso, nokuti zvinenge tinenge takumbira, zvinenge zvabva kuna iye Mwari, mutungamiri wedu, musiki nemupi wezviro zvese. Hama dzangu, ndagara ndataura kuti handisi kuparidza, asi kungoyeuchidzana zvatinogara tichinzwa mazuva ese. Zvese zvandiri kutaura izvi, hapana chandiri kutaura chitsva, hapana chandiri kutaura iwewe shamwari yangu neni zvatisinganzwe apo tinopupurirwa shoko. Zvese tinozvinzwa. Ini ndangouya kuyeuchidza nekubvunzawo iwe shamwari yangu yerwendo, tiri kuitawo here, uri kupfugamawo here nezvishuwiro zvako zvemwoyo wako? Tabva ipapo pana Mozisi, ndakuenda pana Hana. Tese tinomuziva Hana. Hana kuti akanga vakanga vasina mwana vana Hana. Akadzimara Hana akaroorerwa Penina kuti Penina abereke vana. Zvediwo Penina akabereka vana, Hana akanga asina. Asi Hana aingochema, Hana aingochema achichemera kuna Baba vari kudenga kuti iyemi Baba ndimi chete vandinochemera, nokuti ndimi vandinoziva, ndimi muchandipa mwana. Ngondipaiwo mwana mumwe chete zvake, ndinopiwa nemi Baba, nokuti kwamuri hapana chisinga, hapana chinokoneka. Misodzi yangu inopukutwa nemi, asi munenge mandiropafadzawo nemwana. Penina achituka Hana. Haana, dai kuri kuti tinomuona iye zvino aripo, tikamubvunza kuti waitukwa kunzi naPenina, haana kumbozvichengeta zvaitaurwa, mashoko aitaurwa naPenina ekutuka kana ekushora kana ezvekudii. Haana, aingochema chete, kuchemera kuna Mwari chishuwo chake chokuti ndive nemwana. Haana kumboteerera zvaPenina. Saka nesuwo, shamwari dzangu dzerwendo, ngatichemerei kuna Mwari nezvese zvishuwiro zvemwoyo yedu, nezvese zvese zvipingidzo zvingade kutipingaidza pakudaidza Mwari kuti tipihwe zvatinoshuwira. Mwari haambotinyima, anotipa. Haana akachema, asi akazopedzisira apiwa mwana. Nesuwo ngatichemei kuna Mwari nezvese zvinotinetsa, nezvese zvatakatakura, zvese zvishuwiro zvemwoyo yedu. Hatichemei misodzi, tichapukutwa nekunyaradzwa nekupiwa zvese zvishuwiro zvemwoyo yedu. Uku kungobvunzawo imimi shamwari dzangu dzandinofamba nadzo, muri kuchemawo here misodzi veduwe? Kuchema inini nemi, ngatichemei misodzi tigopukutwa zvakaita Hana, akazopukutwa misodzi naMwari, akapiwa mwana, akapiwa mwana. Ndobva ipapo ndakuenda pane mukadzi uya, mukadzi wekubuda ropa makore 12. Veduwee isusu vanamai, vanamai tinozviziva, tinozviziva chisangano chakachasangana nemukadzi wokubuda ropa, tinozviziva anamai. Asi kuburikidza nekumhanya mhanya kwese kwaakanga adi kwaaienda aruza zvipi nezvipi, aruza zvimwe kwese. Handiti vamwe vanoti, a ah, iwe inda kwanhingi, ndiyo godobori nezvese zvauri izvi, haa inda kwanhingi. Kana kuti, a ah, wanetseka nokuda mwana, inda kwanhingi godobori, unononhingirika, unonobatsirwa ikoko. Shamwari yedu iyi yekuda ropa, mukadzi uyu akaruza zvaakaruza kumwe. Handiti mumwe anoenda unonzi uya nembudzi, uya nemombe, tina mombe uye nayo, asi kusina chinobuda. Asi apo mukadzi uyu akazenge zvino nguva yakwana yatinonzi mirira nguva yaMwari. Ngatimirirei nguva yaMwari vana Kuwadzana. Nguva yaMwari ikasvika ndopatinoona kuti kuna Mwari hakuna chisingagoneki. Yakazoti yasvika nguva, yasvika nguva yekuti mukadzi uyu zvichipera zvese izvi zvaanga ainazvo, hazvina kutora nguva. Akangozviti mukati memwoyo wake, asi ndikangomhanya ndikangonobata iwo mukombero waivewo Mambo Jesu, a regai ndimhanye, nokuti ndakambonzwa nembiri yangu, regai ndingomhanya. Akamhanya madzimai. Tiri kumhanya here vasikana? Tiri kumhanya here kuti tikumurwe zvese zvatiinazvo izvi zvemakore 12 uchitambudzika, uchitambudzika usina pasina zororo? Tiri kumhanya here? Tiri kumhanya here kuti tichibate? Iwe neni ngatimhanyei, ngatimhanyei tinochibata kune anoziva, anoziva zvese, anodzimura madutu ane hasha, anotidzimurira. Iwe neni Kuwadzana, uyai timhanye, uyai tishinge, titsunge. Saka ndati vasikana, ini handisi kuparidza. Zvese zvandiri kutaura izvi hapana chamusingazive. Zvikada zvimwe zvandiri kutaura zvakataurwa marumwezuro, zvikada zvakataurwa svondo rapera, asi ndauya kuzoti, nhai shamwari, iwe neni tiri kuita here? Tiri kuita here? Tiri kuteedzera here? Uyai vasikana, tanzwa kuti kunaye anoti zvese ndinozvigona, iye achizvigona, achizvigona. Ndobva ipapo ndinongoone mienzaniso yatinoparidzirwa madzimai nhasi, ndozviriko, motongodya zviripo izvozvo zvandiri kutaurawo nemi, ndichikurukurawo nemi, ndichibvunzana nemi. Ndozouya panyaya yaNamani wemaperembudzi uyu. Munoaziva maperembudzi zvaanoita kwaMutemwa uko, kwaMutoko, ndiko kunonhingirika kune nhingi, kune senda yevanhu vane maperembudzi. Tinoaziva maperembudzi, vakaona vanhu vakadaro. Ndiko kunogara vanhu vane maperembudzi kwaMutoko, vanobatsirwa ikoko. Iwe neni zvatine maperembudzi, tikaudzwa zvekuita taita here? Asi izvozvo zvinotoda kuti utendeke. Iwe neni ngatitendekei. Iwe neni ngatibvumei kuti kunaye anozvigona zveupenyu hwako nehwangu. Tisanete, ngatitsungei. Namani hanzi aka Namani akaudzwa zvikanzi mhanya kurwizi uko undogeza. Kanomwe ugeze mumvura, achiudzwa naErisha akanga ataurirwa zvokuti ataure kunani? Kuna Namani. Apo Namani akamhanya akanogeza kanomwe kakataurwa. Kuwadzana iwe, kuwadzana. Kana waudzwa, ita ugoona pazvinokonera. Akamhanya Namani akanogeza kanomwe, akarapwa madzimai. Nesuwo tikamhanyawo tikanozvinyikawo nemaperembudzi atiinawo kana kuti nezvishambwe zvatiinazvo. Hatirapwewo here nhai kuwadzana shamwari dzangu? Tinorapika. Hativei netariro nokutendeka nekuteedzera zvinodiwa naiye Jehovha wedu Musiki neMupi wezviro zvese. Uyai manheru ano shamwari dzerwendo. Uyai, uyai, uyai tinogeza, tinorapwa, tinorapika. Ndobva ipapo ndinongoonayo mienzaniso, mienzaniso yedu. Wakapofomara ndiwe aniko? Ndiwe Bhetimiyo. Wakapofomara uripo paJeriko apo. Wakanzwa nezvaiye anoti kwandiri hapana chisingagoneke. Haa, ndakanogara hangu ndini Bhetimiyo ndiripo paJeriko apo neupofu hwangu ndakamirira nguva yaMwari. Akagara sei Bhetimiyo aripo? Aripo akapfeka hanzi mazibhachi ake iwayo aripo. Apo akazenge nguva yaMwari yakwana, bhero rarira. Akanzwa ah vanhu vakungoi vanongoita kazeezee. Akati ah kuneiko? Hanzi ah ndiJesu ari kupfuura. Hanzi Bhetimiyo akakumura mabhachi ake akarasa. Ndiko kuti kuna Mwari ndinozvirasa zvese zvatinotaura kana kubhabhatidzwa kana kudii zvese ndinozvirasa zvese. Bhetimiyo akati ndinozvirasa zvese ndiuye kwamuri Mambo Jesu. Akamhanya akasvika pana Mambo Jesu. Akamubvunza Mambo Jesu, unoda kuti ndikuitirei? Haana kumbosworotenderera Bhetimiyo. Dai ndaive ini ndingadai ndakanga ndambotsanangura zvokuti upofu hwakauya rini, upofu ndakapofomara kwenguva yakadii. Bhetimiyo akangomhanya nekuti nokupindura Mambo Jesu. Unoda kuti ndikuitire? Ndinoda kuona. Chete. Haana kutsanangudza kwakabva upofu. Haana kutsanangudza akamupa upofu. Aiwa. Akangoita mhinduro nyoro kuti ndione. Chete chete. Saka iwewe neni nhai Kuwadzana, zvatiri mapofu, tiri kuenda here kunogara paJeriko takamirira iye anozvigona zveupenyu hwako nehwangu? Haa hama dzinodiwa, tochienda tasvika pachiitiko chihombe chekuti iye mwanakomana wedu akatifira pamuchinjikwa, akaroverwa mbambo, ropa rikayerera. Ropa iri raiyererera isusu vanyangadzi kuti tigezwe neropa iri, tigezwe neropa rakarovererwa mwana waMwari. Ari ivo Mwari vakasaka aroverwe vakatipa mwanakomana wavo. Ndianiko iwe shamwari kuwadzana neni iye zvino ndikanzi tora mwana wako uyo, uyo mwana wako nhingi uyo, kana anonzi ani, kana anonzi Peter, ndianiko angazvigone izvozvo kuti Peter chinda unoroverwa mbambo, chiona mbambo dzichiroverwa mwana wako mumaoko nemakumbo achiroverwa, ungabvume here kuwadzana? Asi zvakadaro. Baba vakatipa mwanakomana wavo akaroverwa mbambo akafa mazuva matatu akazomuka. Ah, hachisi chishamiso here ichocho kwatiri? Chakaa chishamiso. Kana nanhasi tinobvuma zvedu kuti iye akaroverwa, asi chishamiso tinongoone chishamiso kuti kuroverwa mbambo ropa richiyerera. Hama dzangu, ropa racho rakayererera iwe neni kuti tigezwe matadzo edu tigowana kuti tifambe muchiedza tichienda kuna ivo Baba. Hama dzinodiwa, manheru ano ah, ngatiwanikwei mufunge tichiramba tichingogugudzirana, tichingogugudzirana mufunge zvenyu kuna Mwari, tichivatenda nechipo cheupenyu, tichivatenda vakatikoka, uyai kwandiri mese makaremerwa, ndichakuturai ndigokupai zororo. Iwe neni tinayo mitoro, tinongonzwa wani paprayer line pedu apa, unspoken, ini ndina unspoken. Mutoro wauinawo iwoyo unongoda kupiwa anozvigona zveupenyu hwako nehwangu. Uyai manheru ano anakuwadzana, tirambe tichingoyeuchidzana, tirambe tichingogugudza. Akadaro Mambo Jesu, akadaro akati kuna Zvakazarurwa chapter 3 verse 20, ikati, ndamira pamukova, kana wanzwa izwi rangu, zurura mukova ndichipinda. Ndagogodza, kana wanzwa izwi rangu, zarura mukova ndipinde, ndirairane newe, iwewe neni. Tinozviita here? Hatimhanyei vasikana, tinogogodza. Tikanzikwa naiye anozvigona zveupenyu hwedu, achazarura tigopinda, agorairana nesu, tigove vana, vana vakachena, vana vane rudo, vana vakatendeka, vana vanoziva kuti kana ndanetseka kune anozvigona zveupenyu hwangu, pasina kuti anombozengurira kana kuti anomboti haa, wozoti wouya. Aiwa, anozvigona izvozvo. Wangoenda nazvo kuti ndinoda kuti ndione, unobva wasvinudzwa pakare ipapo. Iwe neni, hama dzangu, vasikana verwendo, shamwari dzangu, uyai manheru ano tiziye kuti timirire nguva yaMwari. Anomhanya mhanya asinganeti, anouya chete, achauya chete asinganonoki. Anouya kuzokusunungura pakasungwa, anouya kuzovhura pakavharwa. Tisanete veduwe, muKristu usanete. Hondo dzese dzedima idzi dzigotibata, isu tichiziva zvedu kuti kuna anogona zveupenyu hwedu, anodzinga mhandu idzodzi. Hondo idzodzi dzedima hadzitibate kana takatendeka, kana tikatsunga, kana tikashinga, hadzitibate. Madzimai, uyai titsunge. Tinomunzwa siku nesikati, zuva nezuva, tichimutaurirwa nezvake kuti kwandiri hapana chisingagoneki, iwewe uya nazvo chete. Hama dzinodiwa, mazvita enyu nekunditeerera. Mazviita, mazvita. Kune vabva kubasa vaakuda kunodya, kune vari kuda kumhanya kubasa vaakuda kumhanya, mazviita nokunditeerera. Kunodaro kupupura kwangu kuti uyai tirambe tichingoyeuchidzana, vasikana, tisambonete, ngatiyeuchidzanei. Tinozviwana, tinochibata chete, tinoyambuka Gungwa Dzvuku, harinetsi kuyambuka. Mozisi Anenge aine tsvimbo yake, anorova sekurayirwa kwaanenge achiitwa naiye Musiki wedu. Ameni, ameni. Mazvita henyu nekunditeerera manheru ano. Amen, amen. Gogo.